Hi everyone, we've got a customer downstairs who would like to know how to program a top Tronic digital timer. Can we record a quick video? Yeah, sure. Aya ndo mashandiro anoita time yedu. Tinodzvanya apa kuma seconds mairi. Kuriseta. Takada kusiya calculate button nezuva redu nemazuva redu nemaminutes edu. Tozova to press zuva redu. Sezuva rakafanana nechina sezuva ranasi. Time yedu za 9 o'clock. Tokwanisa kuseta maminutes edu. Chekuziva takaramba takadzvanya button iri. Tinoona inochinjega ku AM kana ku PM. Tinoramba takadzvanya kuti irambe yakaita 24 hour. Kusvika AM ya disappear. Takuseta program yedu mashandiro ayo. Tinodzvanya P program wa A1 yekutanga. Zuva rimwe chete rimwe ezuva. Totaura kuti 6 dzemangwanani kusvika kuma 8 o'clock dzemakuseni. Program yekutanga inobva yadzima toyosvika pa 8 dzemangwanani. Takuita program yechipiri yemasikati 2. Totarisa kubva pa 5 dzekumadekwana kusvika pa 7 dzekumanheru. Takadzvanya P zvakare inoenda pa option yechitatu to close clock button. Takutarisa kechipiri zuva rimwe chete rezuva. P yekutanga inobva pa 5 kusvika pa 7 dzekumanheru. Todzvanya clock button yedu kuti tibate nguva yacho. Time ine zviri kushanda zvinokwana kuita 4. Auto on, auto off. Tinochinja pakudzvanya manual button. Pakutanga tatseta kubva pa P1 kusvika kumakuseni kusvika ku 6 dzekumauro. Yeah. Takuti tuda kushandisa ii timer yekuti tishandise geyser redu. Ya tinokwanisa kusvakare pama lights. This timer ine functions ina dzainokwanisa kushanda nayo. Auto on, auto off. Wakasarudza timer inodarikwa. Geyser redu rinowana moto zuva rose. Kana pane vanhu vazhinji vanenge vachida kugeza hauzombonetseka nekuti unokwanisa kuisa pa auto on auto off. Ii auto on and off yakanaka kana uchida kutravela inokwanisa kubatira kana kwanisa kudzima uchingosipo. Ngatiti uda kuisa timer pa 7 seti dzekumangwanani. Izvi zvinopinda pa P yekutanga which is P1. Ndo button re auto on. Zvinoreva kuti kubva pa 6 dzemangwanani kusvika pa 8 dzemangwanani. Kubva pa 8 rinobva radzima. Robva razozvibatidza rega pa P2 kubva ku 5 dzekumadekwana kusvika ku 7 dzekumadekwana. Ifu takakwanisa kuti taisa iyi pa 9 AM inoenda pa auto function. And yega isina kunge yabatidzwa nemunhu inoenda yega pa 7 kusvika pa iri yoga isina kubatidzwa nemunhu.